muri yeZimbabwe Machina aya ari kuenderera, Machina ari kufana kumiswa, Machina aya ngaamiswe. Anyway, I'm going to show you ndakuratidza video rezvinhu zvekubva mukuitika izvezvizvi. Yes, maZimbabweans atokuvadzwa zvakaipa zvekuti vamwe vacho vatochekwa zvekuti vapotsa vabuda matumbu. Regai ndikuratidzei the video guys. I want you to watch the video. Motikari yangu. So tatova muchipatara kumvuru izvezvizvi. Ndo zvavaita Machina. After magozi kuita ndinongeda kutora zvakana. Shumba ndo zvaitika izvezvi. Machina yakungobaya munhu from nekuti unoitika. Vapwanya motikari yangu. So tatova muchipatara kumvuru izvezvizvi. Ndo zvavaita Machina. after magozi kuita Handizive mhuri yeZimbabwe kuti munoti kudiwo nezviri kuitika. Machina aya ari munyika yeZimbabwe vari kuita zvavari kuda, vachimaina vachiita everything, but this is now becoming concern more when my Chinese are clashing with the local miners vakafana nemakorokoza, and now taakuwana zvinhu zvakafana neizvizvi. I think kuti now in Zimbabwe muchatanga imwe inonzi Operation Dudula. I don't know if vanhu veZimbabwe kana vaine maguts ekudhudhula vanhu vakafana ava, because maChinese nyaya dzawanda pasocial media panapa. As you can see also on YouTube panapa parogara pakupostwa kunzi Machina. Look zvaita dumbu, matumbu apotsa abuda kapa almost. Ava vamwe vakatirakata vari kuseruka vakatirakata vese vakatirakata. Let me just show you something here. I'm going to pause and I'm going to, you see, tarisa mon almost matumbu apotsa atobuda matumbu emunhu. Can you believe that this is happening in Zimbabwe? And the government is watching. The Minister of Information is going to go quiet. The Minister of Mines and Chichi is going to go quiet. And I'm really interested. I want to know, Kuti, if the Minister of Mines is going to say something about this. I'm really curious, guys. As you can see, kuna vamwe vakatorara uko avo, they were part of this crew. Sezvekutaurwa in the video, vakatorareko vatokuvadzwawo. Maybe they are more serious than this guy. So this is what is happening in Zimbabwe, guys. Ndangodzidzurawo news dzima streets esocial media ndikatireka nemhanye nadzo panapa tionesane. Munhu anofanira kutamba kataisa munhu matumbu aya padiki matumbu abuda, matumbu abuda emunhu. Tell me, guys, these Chinese, what is going on with these Chinese? Why is the top officials quiet about this? Nobody is saying anything. Nobody is saying anything. This is unacceptable. This is unacceptable. I can't believe that this is happening in Zimbabwe. I can't believe. Machina ari kunzi ari kutora kana minda yevanhu, ari kutora minda yevanhu. And maChinese ari kunzi anenge aine vanhu anenge ari in connection navo vamwe vanenge vekumusoro kana ndo vanenge vanzi vakuru here kana what is happening there. I don't understand. Ivavo ndo vekuti vanenge vakatopa maChina go ahead. And you can see kuti maChina imbavha because dai zviri professional maChinese angana asingawanike paground. But nekuda kuti maChina ari kuwanika paground, it says a lot about how these Chinese came to be in access nema mine claims aya kana kuti nemining. It means now it makes sense. There's another video randakamboita, so I'm going to pin it here. Kana usingarizive, check this on this link. This video iraitaura nezve maChina angawanika paairport anga akazara achinzi apinda muZimbabwe. And dzitori mbavha maChina iwayo vakatonyatsokuya kuzoruta zveshuwa.
Well, kind of genuine. We need to hear something by today in the evening news. We need to hear. Guys. We need to hear something on the national television. They must address this issue in Machina. Because everyone are watching Machina. And the other thing that I also picked from this video, this guy was saying Shumba. Shumba. Where's this Shumba? Where's this Shumba? This is an interesting development, guys. Where's this Shumba guy? Which means this Shumba guy is not aware of these Chinese, or these guys also those Gananda. Zvazaenda kunomaina ndo zvasangana nazvo ikoko. Saka pane maclaims now zvabuda pachena kuti nyika yedu yeZimbabwe iri kutengeswa. It's on auction. Our country has been auctioned. Because this must come on national television and this must be addressed. This must be addressed. Look at this. What is this? What is this? This is very, very bad. This is bad. This is bad. Imagine. Zvongonyarara. Now dzanasi pa national television zvakadai zvinofana kubuda ndo dzinonzi breaking news idzi. Oro toita hedu isusu zvedu todzita hedu breaking news dzacho kana vanhu vasingade kudzita breaking news. Ngo zvinhu zvacho ndo zvikuitika ndo nhau dzacho. Ndo zvinhu zvikuitika munyika. Ndo zvinhu zvacho zvikuitika munyika. Tasamuna vamwe vari kumberi kwa vakatokuvara. Manese atogumirwa atoshaya kuti oita zvekudii. Oroshaya kuti oita zvekudii. Amena shumba rutaro. Munhu anobuda matumbu panze chaipo matumbu buda matumbu panze. And you can see kuti musoro memchinda uyu mune chibhororindo chirimo. Mune chibhororindo chirimo. Musoro memchinda uyu icho. Chibhororindo icho I think maybe atorwa nesando kana nefoshoro nemuchina. I'm wondering. And the other thing lastly, I'm just wondering who are these guys by the way? Well, these guys, instead of calling the police, they are calling Shumba. Who is this Shumba? Shumba and Yan. So, almost padiki matumbu abuda. Shumba and Yan. This is an interesting thing, guys, and I'll be updating you as time goes on. What is happening? Who is behind this?